ndinotova kana peri ndikamshaya ndenda kuperi akandisiya ndiri ndekonini futi ndoita date. Baby yakanaka, yo Mary yakanaka, chakanaka chakanaka, moyo mangu pamupaka. Ndiye wandinoda nekuti anondisipaka, hapana nondimisa kana iri nyaya Mary. Saka muzondinyabera ndiudze Mary yari kupi ndiri kuda kutomuona Mary iyeyu nekuti ndiye wani baby nandinoda nini Mary. Nende kumusaya, ngamusaya nene ndinotema kutema ini. Nende kumusaya, kana nikamusaya nene ndinotema kutema ini. Ndaya zona Mary, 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 mainda ya zona Mary, zona Mary, iyo ndaya zona Mary. Ibaby likuseri, ibaby rekumberi ndinotova kana peri ndikamshaya ndenda kuperi akandisiya ndiri ndekonini futi ndoita date. Baby yakanaka, yo Mary yakanaka, chakanaka chakanaka, moyo mangu pamupaka. Ndiye wandinoda nekuti anondisipaka, hapana nondimisa kana iri nyaya Mary. Saka muzondinyabera ndiudze Mary yari kupi ndiri kuda kutomuona Mary iyeyu nekuti ndiye wani baby nandinoda nini Mary.